haikuda ya wabva wakurumidza kuiona ndanditori mupeji menyu. alright tadzoka chikwereti kai kuti musonongochita yakwandivati vedu ndichingoti vedu uyai mukure uyai ndakaita yangu iyi ndakaita paSweden Sweden ikatofamba ndakaita $1,000. Good. Hatina kuiona una kutiudza kwakutori nevanhu vashoma vanongosinganyatsotomboziva kuti ndine starpat because ndaitora as majokes kapa ndaiposta flyer but ivo vanhu vashoma manje vanotokandaona kuti panapa tatochigwina tiri vangani tiri vashoma udaro let's go Clara akati tadzoka Molin Nyamagondo akati sisimeli ndiwe wese maiwe zvangu memory Michelle akati 55 stars so izvozvi simeli tiri kuda kureiza chiyani idzodzo tobva tatosvitsa alright road to 32k stars Sistina wakati tadzoka aiwa tadzoka Sistina tiripo pano kusvika tachigwina 20 stars from Tetes chaiwa akati aiwa ndadzoka hapana kwandinoenda let's go Tavinga Guwa akati mira ndipfeke wigi ndikwire live Tavinga Guwa nhasi vakambobvira wakakanda masters indaka ndofunga anga ari kuguwa mukoma wangu anoda guwa zvekuti anoda guwa zvisingaiti anga ari kumakuwa Tetes chaiwo wakati 20 stars Sistina wakati 200 stars idzo mushamarari Shupikai akati 50 stars idzo tiripo svika tachigwina Tambo akati star party active exactly guys let's go ngatizadzise star party yavhurika let's go star party guys itai zvenyu zviya guys let's go ngatikande nyenyedzi tizadze apo guys 4 minutes to go let's go guys aiwa madiaries ngatizadze apo guys let's go takaenda guys takaenda star party guys inongoda 3000 masters guys nobva yatozara apa manje time yafamba manje tasagone 3 seconds 3 minutes 40 seconds thank you for 50 stars tichiripo guys tikutoda 32 iwayo yakwane yeah let's go guys 3 minutes guys kangona kuti vanongokanda 1000 inobva yatozara thank you Mels akati 1000 guys akuda mwe anokanda futi 1000 guys umwe anokanda because starpat yapa 3 minutes yapa 3 minutes guys starpat yapa 3 minutes starpat yapa 3 minutes guys umwe anokanda 1000 guys umwe anongokanda 1000 guys what did you 2000 stars guys 2000 tokupirawo guys umwe anongokanda starpat ikwane tasarigwa ne 2 minutes chete guys tasarigwa ne 2 minutes chete 2000 chete guys tasarigwa ne 2 minutes chete starpat 2 minutes starpat guys 2000 chete 2000 2 minutes to go thank you for 20 stars 2 minutes to go guys 2000 guys tozoti munozviita madairies tingoti gaga tipazadze 2 minutes 23 dzasara idzi 500 1000 2000 chop guys ngatikandei
ngatisikangalize. 200 Oh, stars thank you from Mels ne200 stars. Ngatikandei guys, ngatikandei tizadze star party. Handei changa madiaries manyama. Handei toda kuzadza star party. 1 minute 56 seconds. Handei guys. Handei guys. Handei. Chekumirira ndo pasina guys, ngatiite kuti ga. Thank you Tetes ne50 stars. Thank you Tetes. Handei guys, handei. Chekumirira ndepasina, ngatizadzei 1 minute 38 seconds. Handei guys, handei. Thank you Queen Sila ne20 stars. Thank you. Handei guys, ngatitei yaka tizadze star party ndibve ndapa MC. Handei guys, handei 1 minute 22 seconds. Handei guys, ane 500 ngangoti bha obva akanda, 1000 obva akanda, inobva yatozara. Atachivhei star party yedu guys. Handei. Madiaries manyama nemalove nemalikes mucomment section zvikanzi how much guys. Tiri kukumbira toda kumbozadza star party. Tasarigwa ne1 minute guys. Handei guys. Ngati achivhei star party. 20 stars, 50 stars, 100 stars, 1000. Oh, 250 yasarigwa padiki. 51, 50, 49 seconds. Ane 1000 ngaakanda apa inozara. Handei guys, ane 1000 ngakande guys. 50 stars. Thank you Tendai. Thank you. Ane 1000 inozara. Thank you 20 stars. B Madhuve. Oh, 35. Oh, 500 yasarigwa nepadiki Tetes. Kandai 29. Oh, yasarigwa ne500 mwangu 26 seconds. 25, 24. Wow, yabva yazara. Thank you. Thank you Anita ne1000 stars. Thank you Patience ne20 stars. Hand over kwauri MC. Ndachida ngozadza star party. Okay. Patience abva ati 20 stars idzo. Let's go guys. Let's go. Zama ari kutenda kuti star party achieved. Let's go. Tetes chaiwo wakati 20 stars dzangu idzo. Let's go guys. Yo master ndatizisa nunzi machi comments. Let's go guys. Road to 32k. Let's go. Karina Betty wakati hello, how are you? Let's go. Mwaiwana kati simeli ndoda kupinda mudhayari nemadiaries. Let's go. Let's go guys. Takanunanganisa guys. Let's go. Malove nemalikes. Wasikana wemalove nemalikes marara here. Malove nemalikes. Tap the screen. Tavinga guwa kati basa tapedza. Sisimeli takunorara. Patience Precious akati 10 stars idzo. Let's go. Thank you so much Patience. Let's go. Tawanda akati muri sei Sisimeli ndiwa wanofara zvikuru. Let's go guys. Tasarirwa nepadiki kuti tipinde, kuti tibreak record. Let's go. Malove nemalikes guys. Malove nemalikes. Takanunanganisa takaenda. Master senders maneta. Ayo master senders. Uyai muite zvamanga muchiita. Uyai tiite zvatanga tichiita paya. Tibva tangopedzisa chirongwa ichi. Tibva tangochigwina. Uyai tiite zvatanga tichiita. Let's go. Malove nemalikes for Sisimeli. Chirera nerera. Our internet mother. Let's go. Our comment section. Matiregererapo. Let's go guys. Let's go. Aiwa tasarwa nepadiki guys. Hanzi nachera ambova mangani. Tasarwa ne32k kuti tipinde mu300k. Pangosara padiki chete. Let's go. Maria Mandaza akatitora moyo uyu. Let's go guys. Tasarwa nepadiki guys. Dumebi in Zimbabwe ari kutaipa ari padenga ipapo akati handei guys. Tetes chaiwo akati amen to 300k.
tasarwa ne30k, tasarwa ne30k. So guys, let's go. Tambu Jana kati star senders, let's go. 20 stars from Mayezi Nashandi. Tinotenda zvikuru Mayezi Nashandi. Diana Mangani Dube akati tiripo takasvinura. Rambai muri ipapo. Rambai muri ipapo makajegera pacomment section. Tasarwa nepadiki diki kuti tipinde, kuti tichigwine, kuti tipinde ipapo patakamirira. Let's go guys. Takanonanganisa ipapo pa 300k ipapo. Takatosvika ipapo pa 300k. Mwana wese pa 300k. Mudhayari wese pa 300k. Takaenda. Sis Dumebi wakati let's go guys. Ndizvozvo chaizvo. Vachitipa moyo uyo. Let's go. Master senders marara ere. Uyai tingopedzise chirongwa chatatanga ichi. Let's go. Road to 30k. Ndabva ndatemwa ne200 stars naAnita zvakare. Liverpool yadzoka mudariro ne200 stars. Tinotenda zvikuru. Tetezi chaivo vakati come on guys, we can do it guys. Ichokwadi, we can do it. Let's go guys. Takaenda guys. Road to 30k guys. Road to 30k. Dumebi akati mbinga hoyo. Ichokwadi, mbinga paLiverpool ipapo. Mwaiwana Juliet akati Mother Diaries mune zodzo haurewi nema. Ichokwadi, Mother Diaries vane zodzo. Let's go. Malove nemalikes mucomment section imomo. Hoyo mucomment section. Let's go guys. Takaenda. Tiri pano kusvika kwaedza. Pungwe kusvika kwatingwe. Let's go. Aiwa comment section matiregerera. Pamalove nemalikes apo. Musarare pabasa kani. Tava kutochipedza chinhu ichi. Tave kutosvika. Chirongwa chedu chave kutopera pano. Tava kutosvika mu300k. Sis Dumebi wakati timu yakabayiwa tava kutosvika. Ichokwadi. Istar party here iyi. Yes, maitawa. Istar party. Let's go. Takuda kutochigwina guys. Takutoda kutochigwina guys. Let's go. Malove nemalikes. Ndabva ndatemwa ne100 stars naSlaichi maitisike wakati aiwa ndiripo handina kuenda. Ndiri pano kusvika kwaedza. Koze kuse akulaleki. Let's go guys. Takaenda. Takanonanganisa pa 300k ipapo. Let's go guys. Let's go. Takusvika guys. Pasara padiki maitawa hameno vari kutizei. Let's go guys. Let's go. Takanonanganisa ipapo guys. Let's go. Chandapiwa asi vanhu vakarara palive. Let's go. Tiripo takasvinura. Let's go. Road to 30k. Tobva tavharisa mutambo. Let's go. Ane 3000 ane 1000. Ndabva ndatemwa naPatience Precious ne200 stars. Zama akati handingasare. Tora 100 stars idzo mushamarari. Tinotenda zvikuru. Let's go guys. Takaenda. Let's go. 27k left. Tasarwa ne27,000 kuti tipinde mu300k. We can do it madiaries. Imi madiaries makanyanya muri huchi. Ndozviziva kuti tinozviita chete nhasi. Let's go guys. 100 stars idzo from Zama wacho zvakare. Akati ndiripo mushamarari. Tora 100 stars idzo. Let's go guys. Maiwe zvangu
Patience Precious akati mamoyo nezvimamoyo izvo tora 500 stars. Tinotenda zvikuru Patience Precious. Let's go, let's go. Obakeng Molif akati woyo tafamba dhumebi, ichokwadi ichocho. Let's go, let's go, let's go, let's go. Takutosvika guys, takutosvika guys. Tasarirwa nepadiki sekusele kancane, sekusele kancane ukuthi singene ku300k. Let's go, let's go, let's go. Maiwana Juliet akati tinosvika chete, ichokwadi ichocho, tatosvika isu. Let's go, let's go, let's go. Let's go, let's go, let's go, let's go. Takaenda, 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 takaenda guys. Tetes chaiwo akati we can do this guys. Let's push, let's push madiaries. Madiaries makanyanya, madiaries muri huchi. Let's go, let's go, let's go. Let's go guys. Patience Precious zvakare akati 100 stars idzo tora hako idzo mushamarari. Tinotenda zvikuru. Let's go, let's go, let's go. Obaking Molefe akati hoyo, hoyo, hoyo wasikana, hoyo ipapo wasikana. Let's go, let's go, let's go. Let's go, let's go, let's go. 27k ndo dzasara. Precious akati aiwa 100 stars idzo. Maiwana Juliet akati mushamarari sando dzako. Aiwa ndatora sando dzangu ndichiri kurarama. Nakumatenga akati how many stars now? Tasarirwa ne27k, kutasarwa ne26k kuti tipinde mu300k. Tetes chavakati mbinga, where are you? Dziri kuuya mbinga. Patience Precious again akati 250k mushamarari tora 250 idzo. Tinotenda zvikuru. Let's go, let's go, let's go, let's go guys. Let's go, let's go, let's go guys. Takaenda, takaenda. Road to 200 to 300k. Let's go, let's go, let's go. Tasarwa ne26k. Let's go, let's go. Aiwa guys, tinozviita nhasi, tinochigwina nhasi. Let's go, let's go. Malove nemalikes, malove nemalikes, malove nemalikes ipapo ipapo guys. Malove nemalikes, malove nemalikes ngadziuye nyenyedzi. Ndabva ndatemwa ne50 stars naPatience Precious akati I love you sisimeli, good night ne50 stars idzo. Aiwa tinotenda zvikuru Patience, urare munyasha. Obakeng Molefe akati handei guys, ichokwadi ichocho, tasarirwa nepadiki. Let's go, let's go, let's go guys. Let's go guys. Takutosvika guys. Sekusele kancane, sekusele kancane ukuthi singene. Malove nemalikes, malove nemalikes. Isa malove nemalikes pamadiaries ipapo. Pamadiaries ipapo ngapaiswe malove nemalikes. Nyenyedzi ngadziuye, nyenyedzi ngadziuye, nyenyedzi ngadziuye, nyenyedzi ngadziuye. Let's go, let's go, let's go. Bakenye akati ngatisanganisei, ichokwadi ichocho, ngatiite konde konde. Ane 20 stars, 50 stars, 10 stars, you are welcome. Let's go, let's go, let's go guys. Let's go, let's go, let's go guys. Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. Tasarirwa nepadiki, sekusele kancane, sekusele kancane. Hande hande guys, ngatisarare pabasa, ngatisarare pabasa. Takutosvika madiaries. Zamakati ndiripo inana kurara, malavai torai vamamoyo. Let's go, let's go, let's go, let's go. Let's go guys. Let's go, let's go. Tasarwa nepadoko doko guys. Takaenda, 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 takaenda. Let's go, let's go, let's go. Road to 26k, road to 26k. Let's go, let's go, let's go, let's go guys. Let's go, let's go madiaries. Madiaries harare pabasa. Venyenyedzi muri kupiko, vane mastars wemukande 20 stars, 50 stars, 10 stars. Tinokugamuchirai muchirongwa. Let's go, let's go, let's go, let's go. Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. Maiwe zvangu Sly Chima TCK akati handina kurara ndiripo, 50 stars idzo mushamarari. Tinotenda zvikuru. Let's go, let's go, let's go, let's go. Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go guys. Tasarirwa nepadiki diki guys. Let's go, let's go. Road to 300k.
road to 300k. Maiwana Juliet, sisimeli munomira nevanhu kusvika zvavo zvaita. Nhasi tiripo kumirawo nemukusvika machibata. Ichokwadi, sisimeli kusvika vachibata kuti dzvi, kusvika vachikakata. Let's go, let's go, let's go. Let's go, let's go, let's go. Sekusele kancane, sekusele kancane ukuthi singene. Let's go, let's go. Sicela 26k stars. Siyacela 26k stars ukuthi singene, ukuthi si-break record. Let's go, let's go, let's go guys. My love nema likes. My love nema likes. My love nema likes guys. My love nema likes. My love nema likes. Takaenda takaenda. Takaenda takaenda guys. Pa 300k ipapo. My love nema likes pa 300k. Takachigwina. Takaenda takaenda guys. My love nema likes. Master senders muri kupiko. Ane 10 stars, ane 20 stars, ane 50 stars. Tinokugamuchire muchirongwa. Tinokugamuchire muchirongwa. Let's go, let's go, let's go guys. Takaenda takaenda. Takaenda. Chimbaisire simeli my love nema likes. My love nema likes for Chirera Nerera. My love nema likes for the mother of the nation. Let's go, let's go, let's go. Let's go, let's go, let's go. Takaenda takaenda. Let's go, let's go, let's go, let's go guys. Takutosvika guys. Sekusele kancane. Sekusele kancane. Sekusele kancane. Master senders. Master senders mandiregerera. Makundikwevesa dovine straw. Handei. Uyai tipedze nyaya yatatanga. Uyai tipedze chirongwa chatatanga ichi. Let's go, let's go, let's go. Let's go, let's go, let's go. My love nema likes. My love nema likes. My love nema likes. Takaenda takaenda. Takaenda takaenda. Master senders. Master senders. Ane 10 stars. Ane 20 stars. Ane 50 stars. Tinokugamuchirai muchirongwa. Zama wacho akati zvimalavhu izvo. Let's go, let's go, let's go, let's go. Let's go, let's go, let's go guys. Tambujani akati ndiri panhakurara. Akati let's go star senders. Aiwa master senders. Master senders musarare pabasa. Uyai tipedzise chirongwa chatatanga ichi. Uyai tipedzise nyaya yatatanga iyi. Uyai vasikana. Hoyo vasikana musarare pabasa. Ane 10 stars. Ane 20 stars. Ane 50 stars. Tinokugamuchidzai muchirongwa. Let's go, let's go, let's go, let's go guys. Ane 1000. Ane 500. Ane 3k. Ane 10k. Uyai tipedzise chirongwa. Kudzai kuzonyee. Akati handina kurara ndiripo. My love nema likes. Tetezi chaiyo. Akati ndiripo handei madiaries. We almost there. Shama kachi. Akati moyo uyu. Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go guys. Tasarirwa nepadiki. Tasarirwa nepadiki kuti tisvike. Sekusele kancane. Ndabva ndatemwa ne100 stars. Namhampo. Siyabonga kakhulu mtasekhaya. Siyabonga. Siyabonga. Let's go, let's go, let's go. Let's go, let's go, let's go, let's go guys. Let's go, let's go, let's go. Takaenda takaenda. Tetezi chaiwo akati let's share the live. Ichokwadi ichocho, let's share the live. Ngatishei live. Let's go, let's go, let's go. Ndabva ndatemwa nalindiwe ne500 stars. Akati aiwa hatina kwatiri kuenda. 500 stars idzo tinotenda zvikuru lindiwe. Let's go, let's go, let's go. Let's go, let's go, let's go. Rena Mparu takati handei guys. Enji chihera chashakati tapachi. Tasarirwa ne26k kuti tipinde mu300k. Let's go, let's go, let's go, let's go guys. Let's go, let's go, let's go. Enji vhati zvimalavhu nezvimalaika. Let's go, let's go, let's go. Master senders. Lodai homwe, lodai homwe, lodai homwe master senders. Karimela Kana abva ajoinawo pano. Tinokugamuchirai muchirongwa. Let's go, let's go, let's go guys. Takaenda takaenda guys. Takaenda sekusele kancane. Sekusele kancane. Comment section. My love nema likes. Umampo wati hai mtasekhaya. Mina ngiyindawo. Nansi 100 stars. Qhubeka mtasekhaya. Let's go, let's go.
Diamond Affairs auya muchirongwa akati Edi, aiwa tinokugamuchirai muchirongwa sisi Diamond. Let's go. Mbinga dzedu let's push. Road to 25k. Takaenda guys. Uyai tipedzise chirongwa chatatanga. Let's go. Ndipei 5k stars. Sisi Diamond obva wangoenderera mberi. Ndipei 25 stars. Ndipei 5k stars. Ndobva ndapa sisi Diamond. Ndogamuchidza sisi Diamond chimuti. Ndipei 5k stars. Ndobva ndatambidza sisi Diamond chimuti. Let's go. Sisi Marvelous is in the building. Tinokugamuchirai muchirongwa. Our star sender. Let's go. Tetezi chaiwo. Wakati ndiripo handina kurara, tora moyo uyo mushamarari. Tinotenda zvikuru. Let's go. Ndokumbiro 5k kuti ndisire sisi Diamond. Ndabva ndapuwa 100 stars. Namhampo wati Mutasekaya nansi 100 stars. Let's go guys. Asambeni. Let's go. Sekusele kancane. Ngicela 5k stars. 5k stars. Let's go. Mai Mkanya wakati hello Mai Mkanya. Zama wacho akati madiaries madadisa. Ichokwadi madiaries muri huchi. Ndinokumbirawo 4900 stars. Ndisire sis Diamond chimuti. Let's go. Ndabva ndapuwa 1000 stars na sis Marvelous. Wakati let's go. Thank you so much sis Marvelous. May God bless you. Let's go guys. Sisi Lindiwe obva wati 330 stars idzo. Let's go guys. Let's go. Tave kutosvika guys. Sekusele kancane kuti singene. Sekusele kancane guys. Master senders. Let's go guys. Tasarwa nepadiki takutosvika. We almost there guys. We almost there my diaries. Let's go. Ndabva ndatambidzwa 100 stars zvakare nase Simple. Akati hey Mutasekaya nansezi 100 stars. Let's go. Haibo patience rudawiro. Akati mushamarari tora 500 stars idzo. Takaenda tinotenda zvikuru. Let's go. Mai Maka is in the building. Mawindo tinokugamuchirai muchirongwa. Let's go guys. Let's go. Ndipei 3k. Ndisire sisi Diamond chimuti. 3k. Ndisire sisi Diamond chimuti. Let's go guys. Takaenda tetezi chaivo vadzoka vakati thank you star senders. I love you all. Let's go. Nicholas Ncube akati ndapinda muchirongwa. Sweden tinokugamuchira muchirongwa. Let's go. Tambujani akati bless you. God bless you star senders. Sisi Dumebe akati hoyo. Let's go. Ndipei 3k stars. Nditambidze Diamond chimuti. Let's go. Takaenda guys. Takaenda guys. Sekusele kancane kuti singene. Comment section. Mandiregera pa malove nemalikes. Malove nemalikes apo. Malove nemalikes. Sis Marvelous. Wakati zvoita. Good luck. 1000 stars idzo sisi Meli torai. Tinotenda zvikuru sisi Marvelous. May God bless you. Chindipaiwozve 2k stars. Ndakungoda 2k stars ndobva ndasira mushamarari mukuru sisi Diamond wenyasha. Let's go guys. Takaenda takanonanganisa guys. Takanonanganisa Maria Mandaza ari kutenda achiombera maoko. Edhezamai weboys wakati master senders manyama. Thank you all. Ichokwadi vanofanira kutendwa. Let's go.
let's go, we almost there. Usisimpo akati I love you so much sisimeli. Let's go. Ndabva ndatemwa futi zvakare ne100 stars from Usisimpo. Siyabonga kakhulu mtasekaya. Tambujani akati woyo sisimave, God bless you. Let's go. Let's go guys. Ndiri kungoda hangu 1900 stars ndobva ndadonha. Let's go guys. Let's go guys. Ndipe 1900 stars ndobva ndasiyira mushamarari mukuru bva atipinza mu300k tobva tananganisa ipapo. Let's go 1900k for Nono, 1900 stars, I mean 1900 stars for Nono. Let's go. Yaya Kazemba kati thank you everyone. Good night Yaya Kazembe. Tiripo pano Pungwe kusvika kwatingwe. Umampo wati ye mtasekaya Nancy 1000 stars lezo. Tata wena mtasekaya, ngiyabonga kakhulu sisi Mampo. Ngicela 900, ngicela 900 stars, ngicela 900 stars, nginikeze usis Diamond. Let's go guys. Ndipe 900 stars. Ndisire sisi Nobu Chimuti. Ndipe 900 stars. Ndisire sisi Diamond. Awu mtasekaya uyangithanda shame. Hayi nami ngiyakuthanda mtasekaya. Let's go. Tumebe akati woyo. Let's go. Natasha Makunyadza akati thank you Sito hati kuna Mampo. Let's go. Oh sisi Diamond vati oneko. Saka ndinomboenderera kusvika wabva pako. Zama akauya nemaoko akati tiise maoko ipapo amamoyo. Umampo wati mtasekaya angindau. Nansi 100 stars. Tata wena mtasekaya. Ngiyabonga sisi Mampo. Let's go guys. Asambeni guys. Asambe. Tetezi chaiwa kati how much more left? I think it's road to 23k. Sismel tasarwa ndichi. Yay. Melzi Maposa akati 1000 stars mshamarari batane apo. Sismel tapachi. Sistina wakati handina kurara 100 stars idzo ndiripo Punge kusvika kwatingwe. Nyorai pasi Simeli. Ndofunga tasara ne19 kana 19 or 20 I think so. Right, hasisi Dhumebi mamboshande mumasikati regai ndichimhanya. Umampo wati mtasekaya hlala khona apho nayi 100 stars 1000 stars lezo. Tata wena mtasekaya. Siyabonga sisi Mampo, siyabonga kakhulu. Road to 20k. Siyabonga. Let's go. Unatasha wati halala. Let's go. Hayi uMelzi naye wathi mina ngikhona. Tata wena 1000 stars lezo. Siyabonga kakhulu Melzi. Siyabonga. uNkulunkulu akubusise. Let's go. Shakira is in the building. How are you Shakira? Shakira. Let's go guys. Let's go. Road to 19k. Takutosvika guys. Sekusele kancane. Natasha Makunyadze akati thank you guys for the support. Ichokwadi ichocho. Queen Stila akati thank you MC. Nemi tinotenda zvikuru kuva mucomment section. Tambujani akati God bless you star standers. Ichokwadi road to 19k sisimeli wanyora pasi. Let's go guys. Takaenda. Sekusele kancane. Pasara padiki chete. Let's go guys. Let's go guys. Let's go. Takaenda. Mampo akati hi Shakira. I love you so much. Mwah. Adzosera nemakisi musikana. Rema Maposa akati we nearly there. Haibo. Umampo wati Nancy
100 stars mtasekhaya. Umelzi naye wathi wena thatha wena 500 stars lezo. Siyabonga kakhulu guys, siyabonga. May God bless you. Let's go, let's go, let's go, let's go guys. Let's go, let's go, let's go, let's go guys. Takaenda uyai tipedzise mutambo watatanga. Uyai tipedzise taakusvika. Ngatisararei pabasa madhayaries amahle. Wozani amadhayaries amahle. USweden wangena wati hoyo ipapo. Let's go guys. Malove nemalikes. Ndabva ndatemwa ne99 stars naNicky Boss akati I want to see Shakira dance ne99 stars. Shakira achatamba tasvika patiri kuda kusvika. Anyatse kutamba Shakira. Umelzi wati hey wena angindau tata wena 500 stars. Siyabonga Melzi. Ndinoda runyararo is back. Ari kuita kujabula achitamba. Akati zvaringana. Sisimeli wanyora wakati road to 18k. Guys, sekusele kancane. Tikangosvika pa 18k, Shakira is going to twerk for us. Let's go guys. Let's go guys. Sekusele kancane. Malove nemalikes, madiaries amahle, madhayaries anodadisa. Sisi Nhubo akati ndiri kudzoka now, it's okay. Let's go. Amadhayaries amahle. Vukani lapo. Sweden is in the house. Ngicela 500 stars nginikeze uSweden. Ngicela 500 stars nginikeze uSweden. Ngicela 500 stars. Let's go guys. Ndipei 500 stars ndisire Sweden. Ndinokumbira 500 stars ndisire Sweden madiaries. Uyai mundipe 500 stars ndisire Sweden. Let's go guys. Let's go. Malove nemalikes comment section. Hoyo wasikana. Let's go. Malove nemalikes. Ndokumbira 500 stars mumbonzwawo voice raSweden. 500 stars mumbonzwawo voice raSweden. Let's go guys. Let's go. Takaenda. Sekusele kancane. Let's go guys. Ngicela 500 stars. Ngicela 500 stars nami ngiphumule. Ngicela 500 stars. Umampo wathi mtasekhaya nansi 100 stars. Siyabonga sisi Mampo. Let's go. Ndokumbira 400 stars. Let's go guys. Let's go. Zama wachakati 400k tatoibata. Let's go. Ndokumbira 400 stars ndisire Sweden chimuti. Sweden atore maiki. Ndinokumbira 400 stars. Ndokumbira 400 stars madiaries amahle. Let's go guys. Shakira ari kuisa zvimoyo. Let's go guys. Takaenda guys. Takaenda guys. Sweden ari kubvunza kuti kwasara mangani. I'm sure tasarwa ne17k kuti tipinde mu300k. Let's go. Guys, amundifarire kota tazopesana papi. Matimu angu ari kupi? Manchester United, Liverpool, ibhozo ngengani. Ngicela 400 stars ngihlale phansi. Ngicela 400 stars ngihlale phansi. Ngiyacela.
ngiyacela guys, chatova chikumbiro, malove nemalikes uko, tap the screen, ndipe 400 stars ndisire Sweden chimutasimudzire guys, ndinokumbirawo 400 stars. Let's go guys. Usisi Mampo again, wati Mtasekaya nansi 100 stars, sekusele 300 stars ukuthi nginikeze uSweden imike. Let's go guys. Ngicela 300 stars, ngihlale phansi, ngicela 300 stars nami ngiphuze amanzi kumbe ngiphuze coffee. Let's go guys. Ngicela 300 stars ngiphuze coffee nami. Let's go. Ndinokumbirawo 300 stars ndimwe mvura. 300 stars amadhayaris amahle. Maiwe zvangu ndabva ndatemwa ne250 stars nasisitina akati Mshamarari chiita ugare pasi, isai 50 stars ndigare pasi. 50 stars ndinwe mvura ndisire Sweden mike. Usisi Mampo wangivalelisa wati ye Mtasekaya hlala phansi, phuza amanzi, umboziyenzela ikofi Mtasekaya. Ngiyabonga kakhulu amadhayaris amahle. Sweden nansi mike, tata wena. Hapana Asala. chekumirira, Chokwadi. takaenda. Road to 300k. I think Anzi Pasara about 18k. I think for now, I think maybe Pasara about 17 point something k. So for now, let's take down that 7,000. Tungobva tangoziva kuti tasarigwa ne only 10,000. Let's take down that 7,000. Tibve tangoziva kuti we are only left with 10,000 kuti tipinde mu 300. So ngatirovei pasi that 7k, 7,000. Takaenda ane 100 dzake, ane 50 dzake. Hoyo zvikanzi ne 500 dzangu idzi, you can rest my dear. Ne 500 dzangu from Rena Mapurudza. Takaenda zvikanzi nedzimwe 500 dzangu idzi from Marvelous. Tasarigwa ne only 6,000. Counting down 7,000 dziya. Only 6,000. Takaenda. Thank you so much, Master Senders. Thank you so much, Marvelous. Thank you so much, Rena Mapurudza. Thank you so much, all star senders. Kune vese vasenda masters ndisati ndasvika. Tinotenda, takaenda. Only 6,000 left. Kuti tibve tangoziva kuti we are only left with 10,000. Only 6,000 left. Only 6,000. Tokumbura only dzimwe 200 from Marvelous. Ndokumbura kuti mundi update kuti tasarigwa nemangani chaizvo kuti tipinde mu 300k. Update me in comment section tifambirane. Thank you so much, Sis Marvelous, for 200 stars. Thank you so much, Sis Marvelous, for 200 stars. Update me in the comment section. Tasarigwa nemangani kuti tipinde mu 300. Thank you so much for 200 stars. Takaenda. Ane 50 dzake, ane 100 dzake, ane 20 dzake hadzisi kurambirwa. Ane 500 dzake hadzisi kurambirwa. Tasarigwa ne only 16k, hanzi 16k. Only 16k. Saka apa tongoti tasarigwa ne 6, tongoti ngati count ye down 6,000 kuti tungobva tangoziva kuti tasarigwa ne only 10,000 kuti saka apa tiri kuconcentrata ne 6,000. Hoyo zvikanzi ne dzimwe 100 stars from Mampo, saka tasarigwa ne 5,900. Ane 100 dzake, ane 50 dzake, ane 100 dzake, ane 50 dzake, ane 500 dzake, ane 1,000 yake, angori ne 5,000. Ongobva ngoti nyarara kuti vha, tobva tangoziva kuti tavharisa, tangosarigwa ne 10,000 kuti tipinde mu 300. Only 5,900.
only 5,900 zvikanzi natetezi thank you nono haafamba chisikana zvikanzi ne200 dzangu idzi thank you so much Sweden my son hoyo nawinimene zvikanzi nedzimwe futi 1,000 saka tasarirwa neabout tasirwa nemangani it's about 4,800 tibve take her down that 4,800 thank you so much Sisi Marvelous thank you so much Winnieman tasarirwa ne4,800 4,800 kuti tibve tangovharisa tibve taziva kuti tasarirwa neonly 10,000 4,800 4,800 thank you so much Master Senders thank you so much Winnieman thank you so much Sisi Marvelous thank you so much to everyone who's here thank you so much kune vese vari kukomenta thank you so much 4,800 4,800 4,800 4,800 ane 20 dzake ane 50 dzake ane 100 dzake ane 200 dzake takaenda zvikanzi naNatasha mucomment section uko nemalove nemalaika zvikanzi naSipilisi wenkosi takaenda 4,008 zvikanzi hoyo ne50 stars dzangu idzo from Lindi Sireu takaenda tasarirwa ne4,750 4,750 4,750 4,750 4,750 takaenda 4,750 we are counting down now 4,750 4,750 4,750 takaenda zvikanzi naEltas Chiwa takaenda hatisi kudzokera kumashure mainhana 4,750 4,750 ane 50 dzake ane 20 dzake ane 100 dzake ane 200 dzake ane 1,000 dzake kana kuti chero ane 4,000 obva ngongotiti ga takaenda tasarirwa ne4,750 4,750 4,750 zvikanzi naCatherine Magove mucomment section apo much love zvikanzi naDomebi hoyo 4,750 Shakira for the people naMemory Ngandu 4,750 4,750 let's go 4,750 4,700 hoyo zvikanzi ne200 stars naMarvelous Mhlanga takaenda saka tasarirwa ne4,650 it's 4,650 4,650 mundi correct mucomment section 4,650 4,650 takaenda 4,650 it's 4,550 I mean 4,550 4,550 4,550 4,550 zvikanzi Sisimeli mwana wenyu vakafanana zvisingaiti mufunge vakafanana ndandichiti ndini ndega ndiri kuzviona vakafanana ndakapokometa takaenda 4,550 4,550 zvikanzi zveita chete tangosarirwa neonly 4,550 tobva taziva kuti tangosarirwa only ne10,000 kuti tipinde mu300 4,550 4,550 4,550 4,500 zvikanzi naMarvelous Mhlanga ne100 stars dzangu idzo tasarirwa ne4,450 4,450 4,450 counting down road to 300k 4,450 4,450 4,450 counting down 4,450 takaenda zvikanzi naDumebi Sisi Flosi Marara 4,450 4,450 road to 300k tasarirwa neonly 4,450 4,450 4,450 takaenda hoyo zvikanzi ne20 stars dzangu naTetes chaivo takaenda road to
300k tasarigwa ne 4,460 4,460 4,460 4,460 let's go 4,460 4,460 takaenda zvikanzi naMaria Mandaza nemaLove nemalaika zvikanzi naCatherine Mangove Marenge hakurari nhasi hatisi kurara kani hoyo zvikanzi ne1,000 stars from Marvelous zvikanzi naFlossy 20 stars dzangu zvikanzi naQueen Sila 20 stars takaenda tasarigwa ne3,000 3,400 3,400 3,400 3,400 3,400 3,400 thank you so much star senders thank you so much muchisa maLove nemalaika isai maLove nemalaika for my star senders thank you so much Flesi Makombe 20 stars from Flesi Makombe 3,400 3,400 thank you so much maLove nemalaika for my star senders maLove nemalaika for my star senders 3,400 3,400 3,400 to go zvikanzi ne20 stars dzangu naFlesi Makombe takaenda 3,400 3,400 3,400 zvikanzi naDume B thanks Mbingaldo hoyo zvikanzi ne500 stars from Marvelous Mhlanga tasarigwa ne3,000 stars 3,000 only 3,000 stars let's go zvikanzi thanks Sweden my favorite person let's go 3,000 stars 3,000 stars 3,000 stars let's go ngativharisei 3,000 idzi tibve tavharisa 3,000 tibve tavharisa ngativharisei 3,000 tibve taziva kuti tasarigwa neonly 10,000 zvikanzi ne20 stars dzangu from Flossy takaenda let's go 3,000 tasarigwa neonly 3,000 tasarigwa neonly 3,000 only 3,000 kuti tibve taziva kuti tasarigwa ne10,000 only 3,000 only 3,000 3,000 we are counting down now thank you so much 20 stars from Flossy Makombe hasikumira kani Flossy Makombe hasikumira mwanasikana hasikumira hanzi hasikumira mwanasikana zvikanzi usatambe asambe Eltasi asambe let's go zvikanzi naFrancasi 20 stars zvikanzi nedzimwe futi 20 stars naLindi Sireu takaenda tasarigwa ne2,800 2,800 2,800 2,800 2,800 tasarigwa neonly 2,800 ndikangonowana anonditi ne2,500 tibve taziva kuti tasarigwa ne10,000 ndikaona anoti 2,800 bvacha ane 100 dzake ane 50 dzake ane 20 ane 10 hadzisi kuvharirwa ane 1 star rake harisi kuvharirwa only 2,800 dzasara 2,800 dzasara chete only 2,800 dzasara 2,800 dzasara 2,000 pungwe pano kani hatisi kurara tinorarirepi kona asikana tinorarirepi hatisi kurara mainhana hatisi kurara kani vedu zvikanzi ne20 stars dzangu from Mwanaine Juliet zvikanzi ne50 stars dzangu from Norini Page takaenda hoyo zvikanzi ne1,000 stars from Flossy tasarigwa neonly 2,000 here handichazivi tasarigwa nemangani 2,000 1,000 tasarigwa ne1,000 kuti tisarigwa ne10,000 only 1,000 anyway only 1,000 anyway only 1,000 thank you so much Flossy thank you so much Norin only 1,000 only 1,000 tibve taziva kuti tasarigwa ne10,000 only 1,000 kani anyway only 1,000 tasarigwa neonly 1,000 anyway only 1,000 1,000 left tasarigwa tongoti 11,000 tasarigwa kuti tipinde mu 300k
tasarirwa neonly 11,000 chete mufungi kuti tipinde mu300k. Hatidedi kunyepera ngaro 11,000 chete mufungi. Yoyoyo zvikanzi ne1000 stars from Flossy tasarirwa ne10,000 chete 10,000 kuti tipinde mu300k. Imagine only 10,000. Thank you so much Flesi Makombe for 1,000 stars. Tasarirwa ne only murikuona izvo tasarirwa ne only 10,000. Ndikangowana chete anonditi 5. Mira uone zvichaitika mko. Ona 200 stars from Frani Kasi. 200 stars. Tasarirwa ne 9,800. 9,800. We are counting down. Now 9,800. Mira uone zvichaitika mcomment section. Wait and see. Ona zvikanzi 20 stars from Lindy. 20 stars from Lindy. Tasarirwa ne 9,800. 9,800. 9,800. Miraone zvichaitika in comment section. Miraone zvichaitika comment section. Vanhu havadi zvinhu zvine noise. Havadi zvinhu zvine noise. Tasarirwa ne only 9,800. 9,800. 9,800. 9,800 kuti pine mu300k kani. 9,800 vediwe kani. Zvikanzi naChef Goto hoyo. Zvikanzi naTandi kwasara mashoma. 9,800 kani vediwe kuti tipinde mu300. Zvikanzi 1,000 dzangu dzona Flossy ndakutobuda magombezi. Zvikanzi 1,000 dzangu na Flossy tasarirwa ne only 8. Zvikanzi 100 stars naMampo tasarirwa only ne 8,900. 8,900 vediwe. 8,900 vaskana. 8,900 vediwe. Let's go. Thank you so much Master Senders. Thank you so much. Isai my love ni my like vediwe for Master Senders. Isai wow zvikanzi 100. Wonai ndakudzai. Wonai zviri kuitika zvikanzi na Ethnis Kapiwa 100 stars. Zvikanzi na Queen Chila 10 stars. Zvikanzi na Patience Chinguru 100 stars. Tasarirwa nemanga rekodi update yomucomment section. 8,600. 8,600 vediwe. 8,600 vaskana. 8,600 vediwe. 8,600. Road to 300. Zvikanzi ne 20 stars dzangu from Sisi Mave. 20 stars zvikanzi takaenda. Pungwe tiri pano. Zvikanzi 8,600. Tasarirwa ne only 8,600. Pungwe tiri pano mainhana. Pungwe tiri pano. Road to 300k. 8,600. 8,000 ndokumbira nonditi ne 600. Tibve tangoziva kuti tasarirwa ne 800. Anongonditi pene 600. Mira uone zvichaitika mucomment section. Mira uone hoyo ndakudzai 3,000 ndatobuda magombezi so 3,000 ndatobuda magombezi ndatobuda 3,000 from Patience ona zviri kuitika 3,000 tasarirwa nemangani ko comment section vediwe. Tasarirwa nemangani takuda kupinda mu3 tasarirwa nemangani update me vediwe. Update me tasarirwa nemanga zvikanzi ne 20 stars from Sisi Marvelous. Ona zviri kuda kuitika tasarirwa nemangani vediwe. Tasarirwa nemangani yo 5,600. Mira uone zvichaitika mucomment section. Mira uone zvichaitika. Mira uone yowe ndichanokerwa nhasi. Mira uone zvichaitika mucomment section. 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 Tangosarirwa ne only 5,600. 5,000 hanzi pane asi 3,000. 5,600. 5,600. Let's go. 5,600. 5,600. Zvikanzi ne 20 stars dzangu idzi from Sisi Marvelous. Takaenda tasarirwa ne 5,600. 5,600. Mira uone zvichaitika. Mira uone pane ari kuuya ne 5,000 kuti hacha 5,600. 5,000. Mira uone mucomment section. 5,600. 5,600. Mira uone zvikanzi 50 stars dzangu dzi from Sisi Tina. 5,550.
5,550, 5,550, 5,550, 5,550. Mira uone redway. Evidence vaisa 3,000 hauna kuvaona tenda. Evidence hanzi vaisa 3,000 vedwe, sorry. Ndatobatwa nedzungu vedwe. 3,000 idzo vedwe. Aiwa vedwe hatina kupindere. Paiswa 3,000 vedwe. Naimi 6,000 minus 300 kwasara mangani. Naimi kwasara mangani. Hapana kusara 2,000 something here. Vedwe vasikana mondiregirira vedu handina kuona. Iwe zvikanzani dzimwe 500 idzo from Lindi. Ndikudzei comment system kwasara mangani. 6,600 minus 3,000. 500 minus 500. Kwasara mangani comment section. No, type in comment section please. Iwe zvikanzani dzimwe 20 stars idzo. Hoyo vedwe. 6,000 minus 3,000 minus 500. Kwasara mangani. Minus 6,600. Moti minus 3,000. Moti minus 500. Kwasara mangani nono. Kwasara mangani. Kwasara 4,000. Hanzi kwasara 4,000. Yowe. Ndakutoita noise. 4,000. 4,000. Miraone zvaitika mucomment section. Miraone. Takutopinda mu 300k. Miraone zvaitika mucomment section. Miraone zvaitika mucomment section. Miraone 4,000 shoma. Miraone iwe. Mira ndoda ku counter down from 10. Mira ndoda kuti muone mashura chaitika. Ona idzo. Ona ndakudzai. Onai 1,200 from Sisi Marvelous. Zvikanzi ne 20 stars. Tasarwa nemangani. 4,000 minus 1,200 tasarwa nemangani vasikana. Aiwa ndikutobvunza hangu. Tasarwa nemangani. 4,200 tasarwa nemangani. Tasarwa nemangani. Mirai. Havabi kana zvineno 2,800. Miraone. Ndati miraone chete. Miraone 2,800. Yo. Wona 330 kubva kuna Lindi. Wona 330 kubva kuna Lindi. Wona 20 stars idzo. Itai muchiminus muchindi update comment section. Itai muchiminus because ndatova confused. Ndatova confused. 2,800 minus 380 dzapinda idzo maybe. Kwasara mangani. Tiri kurara pano asi kuti tinogorarira iko nasikana. Oraririko hapana chekurarira apa. Hanzi 2,800. 2,800. 20 stars zapinda from my soko. 2,800. 2,000 ndokuperawo 2,800 vedwe. 2,800. Mira ndiri kutonzwa kuti pane munhu achaisa 5,000 panapa. Ongobva angoti 5,000. Wona 20 stars from Sisi Marvel. Hanzi kwasara 2,500. Hanzi kwasara 2,500. Kuti tipinde mu 300k. Tobva tate road to 400. Road. Tasarwa ne only 2,500. Only 2,500. 2,500. Mira ndiverenge kubva kuna 10. Ndoda kuti mutarise comment section. Ndoda kuti muone mashura chaitika titi. 10, 9, 8, 1. Tasarwa ni 2,000. Ndiri counter down. Tasarwa ni 2,000 handiti. 7, 6. Ndoda kuti uone mcomment 6. 5, 2,000. 4, 3. Sisi Party, thank you so much. Hanzi tenda Sisi Party. Thank you so much Sisi Party. Sora ndina kuona nikirikini. Hanzi idzo dzimwe 20 stars from Lindi. Wona 200. Muri kuona here. Kwasara 1,800. Only 1,800. Wona 20 stars from Marvelous Mhlanga. Kwasara 1,000. Kwasara
Hona. Tasarigwa ne 1000 chete kuti tipinde mu 300k. Only 1000. Ndokumbira 1000 vedu. Topfeka pitikoti izvezvo ndokumbira ne 1000. Ane 1000 vasikana. Asisina chokumirira. Ndokumbira ne 1000 mainani. Yo, hona 200. Hona 200 from Faith. Ai mekana. Takutopenga chaiko chaiko mainani. Hona kani, hona 200 idzo. Hona from Mujamba mainani. Hona. Hanzi kwasara 1200. Hanzi kwasara 1200 vasikana. Pane 1000 dzosweden wadziverengere. Hatinopinda. Dumebi. 1000. Dzapinda Dumebi uri kuita macalculation. Vasikana. Musati regira comment section andisi. Ita macalculation mainani. Tasarigwa nemangani Dumebi. Update us. Pane 1000. Tasarirwa ne1000. Tasarirwa ne1000 ndedzakare. Tasarirwa ne1000. 800 left. 800 left. 800 left. Hanzi tasarigwa nenhingirikini vasikana. Ne1000 mainani. Aiwa 8 8 here. Tapinda Sweden papa 1000. Hurrah! Break a record. Shakira, please take for us. Zvaringana zvarangairwa naJesu. Zvaringana Jesu. Zvaringana Jesu. Zvaringana naJesu. Zvaringana. Mirai kuimba. So far kwatopinda dzimwe 400. Ngatitange kuverenga tukuenda mu 10k. Zvarangairwa naJesu. Nasi 600. Hello. 300 and something. Hatisi kuraraiza. Tiripo pano kusvika kwaedza. So far tani Kurangarirwa naJesu. 500. Kurangarirwa naJesu. Kurangarirwa naJesu. Zvaringana. Kurangarirwa naJesu. Zvaringana. Kurangarirwa Jesu. Zvaringana. Kurangarirwa naJesu. Zvaringana naJesu. Let's go. Zvaringana naJesu. Zvaringana. Let's go. Oh. Let's go. Azodadisa mani. Let's go. Mira tatapedza vasikana. Let's go. So far kwapinda 700 ndakatarisa masters. Kwapinda 700. Let's go. Aisati yamuka Australia vasikana. Aisati yamuka Australia. Let's go. So far kwatopinda 700 stars ndakatarisa. Kwapinda 700 stars ndakatarisa. Let's go. Ndiri kushandisa phone 1 tula. Ndiri kushandisa phone 1 story. Road to 10k. Askar. Let's go. Look, hanzi 840. Kwapinda 840 masters ndisina kuona. Sorry yenyu vasikana. 840 tasorwa ndokumbira ne 200 ndangobva ndichi 200 ndibve ndangoziva kuti 1k ndatokavha takuenda mu 10k mainana. Kurangarirwa naJesu. Zvaringana. Ndokumbira ane 200 abve andivharira gepi re 200 hanzi tine 20 stars from Marvelous. Hanzi tine 820 yeah. Ane 200 ovhanga unditivha ndibve ndangoziva kuti 1k ndatovhara. Ndasarigwa ne 9000 kuti tiende ku 10k. Tasarigwa ne 9000. Ndokumbira wane 200. Handisi ndotokumbira wangu veduwe. Handina hangu kuti chi kana kuti chi. Tokumbira wane 200 dzake. Kana kuti 100 anadzo kana kuti 50. Ndoda kuti mungondivharidzira gap. Woi idzapinda dzoto dzimwe 100 idzo. Aha, muri kuona. Thank you so much Rena Maparutsa.
200 dzabva dzaita 1000 ndasarigwa 1000 titi mazei. ndasarigwa ne9000 zvikanzi ne100 stars from tutu muchati idzo handiti muite muchiverenga handiti zvikanzi ne1000 stars ndasarigwa ne8000 ndokumbura muverenge muchinyora pasi ndasarigwa ne8000 zvikanzi ne200 from tatam idzo muri kudziona zvikanzi nefuti dzimwe 200 jamba jecha handiti ndokumbura kuti muverenge comment section handiti ndiri paroad to 10k izvezvi handiti so hanzi ya2400 handiti let's go thank you so much master senders mirandibodedza mazita majamba jecha thank you so much tatam thank you so much to all master senders let's go 7600 left kuti tipinde mu 10000 tikuda kupinda mu400 from 400 hatisi kuvata kana se tiri kurara pano naasikana tiri kutovata pano tatogara izvezvi tinogova tiriko nhasi nekuti muri kumanhingirikini uko kumaeuropean countries tiri kuafrica tatamuchadhi hadziuyi kuno kuvasikana kunotovatwa kuma1 hadzitombouyika tatowana pekutandari takaenda let's go sisi marvelous thank you let's go tata muchadi thank you let's go 2620 tamu 2620 angori ne500 obva tifacha 500 dzake obva facha 500 let's go adonhere Sweden sureke adona ameno chichaitika anodzoka endera mberi phone yapisa maybe let's go guys tadzoka zvakare mushamarari manyama adzoka zvakare let's go anga chiti tapa 2000 chi kati 2620 okay let's go guys road to 10k let's go guys hai mi munoita magic comment section madiaries mune magic mi let's go road to 10k kasimarara kana madiaries mukai musarare pabasa let's go shama kacha kati thank you star senders munodadisa ichokwadi ichocho let's go road to 10k aiwa guys musandikwevese dovi zvenhai let's go chokwadi kudadisa chaiko tetezi chaiwo akati ndianaronga zvakadai ndimwari wakanaka let's go road to 10k shamwari dzangu maakundirasisa manje ndipewo kana 200 stars wedway let's go madiaries let's go malove nemalikes let's go aiwa ko maakundirasisa papi ngandiri mumwe wenyu one let's go madiaries let's go musarare pabasa kwatabva ndokure kwatava kuenda ndopadhuze let's go guys let's go hanzi nasisi flosi shakira ngaadzoke pascreen zvibva zvaendwa bring back shakira anoda kuti shakira adzoke kanda 500 stars for shakira handei australia yapedyo kumuka australia ikamuka tinobva tapinda mu350k let's go mbinga dzangu maakundirasisa manje let's go guys let's go ane 20 stars ane 10 stars ane 50 stars tinokugamichirai ndabva ndakandirwa 500 stars namaitafadzwa akati mushamarari welcome back
tora 500 stars idzo. Let's go guys. Hatisi kuzorara pano. Kuno kuAfrica 2:30 a.m. tatosvika Saturday tiripo pano. Hanzi tiri pa 3,160. Let's go guys. Road to 10k. Road to 10k. Shakira is back pascreen. Ndabva ndatemwa ne20 stars naShama Kachi. Akati 20 stars for Shakira. Shakira adzoka pascreen. Let's go guys. Takamirira Sweden ngatichimhanyei guys. Ngatichimhanyei guys. Let's go guys. Let's go guys. Takaenda road to 10k. Shakira is back pascreen. Achimwaya maglove nemalikes. Achiblowa makisses. Let's go guys. Takaenda. Maiwana Juliet. Akati welcome Shakira. Let's go. Eutas Chiwa, our accountant, ndiye ari kucalculate kuti tave pachii. Road to 10k guys. Road to 10k. Maria Mandaza akati handina kurara. Tapinda tese mu300k. Torai moyo uyu. Let's go guys. Let's go guys. Eutas Chiwa akati Sweden ari kumbopfeka pitcoat yebasa ndizvozvo. Let's go guys. Takaenda guys. Road to 10k. Road to 10k guys. Let's go guys. Hatirari muswatamuka. Pano padiaries ndo patiri kuzorara. Let's go guys. Kwatoedza takatarisa pano padiaries 2:30 Africa time. Let's go guys. Takamirira Australia. Takamirira Australia kuti imuke. Let's go guys. Takaenda. Patience Maroweso akati sorry ndanonoka. 100 stars idzo tinotenda. Eutas Chiwa akati hoyo our accountant akati tavapa 3,280. So tasarirwa nechii? Ne7,000 chiiko? Tiudze tasarirwa nechii? Melzi Maposa. Thank you star senders. Ichokwadi vanoda kutendwa. Let's go guys. Takamirira Australia. Takamirira Sweden achipfeka pitcoat. Dumeba akati good night guys. Let's go guys. Tikasvika pa10k tinobva tarara. Let's go guys. Road to 10k. Road to 10k. Ane 1,000. Ane 500. Tinokugamuchirai muchirongwa. Let's go guys. Let's go ngatisvike pa10k. Malove nemalikes. Betha Nobeti akati Shakira yes baby girl. Let's go. Guys, Shakira musikumona, our beautiful onyene. Mubva matadza kumisira kana 1,000 stars. Beautiful yese yamusikiona. Isirai mwana 1,000 stars. Temai Shakira ne 1,000 stars. Smile iyo. Tarisemo nesmile. Mbinga dzakubhabhaisa. Hanzi good night guys. Tosira weAustralia chimuti. Let's go. Road to 10k. Tikasvika pa10k tobva tarara. Let's go guys. Let's go. 500 stars for Shakira. 500. Maiwe zvangu. Maitafadzwa. Wabva wati 200 stars idzo. Hatina kurara. Tiripo hatirari muswatamuka. Tinotenda zvikuru maitafadzwa. Let's go guys. Let's go guys. Hanzi naEutas Chiwa. Australia ngaichiuye guys. Vanomuka manje. Let's go guys. Road to 10k. Road to 10k guys. Road to 10k. Tetezi chaiwo vakati handina kurara ndiripo kusvika kwaedza. Torai moyo uyo. Let's go guys.
Let's go guys. Flosi Makombe akati vekasadza taakurara good night. Sisi Flosi chingoti bhabhaisewo ne500 stars. 500 stars. Dumebe akati muuye kustar party yangu. Ndiri kudzokorodza musi wa6. Tinenge tiripo sisi Dumebe. Tinenge tiripo. Tinouya tichikusapotai. Let's go guys. Let's go guys. Road to 10k. Ndongokumbiro 7,000 stars. 7,000 stars. 7,000 stars. Let's go guys. Let's go. Takamirira Sweden. Ari kupfeka pitcoat. Isai mastars. Hanzi naRudo Charity nanhasi. Tiripo kusvika kwaedza. Tiripo hatina kwatinoenda. Let's go. Betha Nobeti akatibata nepapa. Ndasakarirwa zvangu but bata nepapa girl 20 stars idzo. Tinotenda sisi Betha. Uyo akatishakira. Let's go. Road to 10k. Tasarwa ne7,000 kuti tipinde mu10k. Let's go. Madairies munodadisa imi. Chingoitai gaga tipinde pa10k. Tobva tangosiya hope kwe2 hours. Let's go guys. Let's go. Road to 10k. Mamo yakati thank you star senders. Ichokwadi ichocho vanofanira kutendwa. Let's go. Tiri pa3,520. Okay. Let's go guys. Let's go guys. Let's go. So tiri kuda 6,580. Let's go guys. Let's go guys. We almost there. Mukangoisa 6,000 tinobva tarara. 6,500 tobva tarara. Let's go madairies Australia uko. Muri seiko Australia. Hoyo pa Australia hapo. Thank you so much for the 99 stars. Sarai Matongo. Tinotenda zvikuru. Autasa akati handei kandai 6,580 tivharise. Zama wacho is beki akati handei madairies. Let's go pa Australia hapo. Mukai hapo pa Australia hapo. Tibva tangovharisa mutambo pa Australia hapo. Takamirira mastars enyu team Australia. Takamirira mastars enyu. Let's go guys. Tarisai muone Shakira maziso azvimba nehope. Nzwirei mwana tsitsi. Tinokumbirawo mastars. Tinokumbirawo 6,400 stars. 6,400 stars. Tobva tavharisa mutambo. Let's go guys. Let's go guys. Takaenda. Let's go. Don't worry, comment section. Sweden is coming back. Isai mastars. Sweden is coming back. Team Australia. Tinoita setichakufonerai. Mukai musarari pabasa. Basa mangwanani kwaedza Australia. Tamirira mastars enyu pano. Let's go guys. 6,000 stars to go. 6,000 stars to 10k. Let's go. Tokumbiro 6,400 stars. 6,400 stars. 6,400 stars. Road to 10k. Tibva tarara zvedu. Road to 10k. Australia mukai apo. Basa mangwanani Australia. Tokumbiro mastars. 6,400 to go. 6,400 left kuti tipinde mu10k. Tibva tarara hedu tisiye hope kwe2 hours. Let's go guys. Road to 10k. Isai mastars. Sweden is coming back. Musarage kuisa mastars because Sweden hapo. He's coming back. Aenda unopfeka pitcoat yebasa newigi yebasa. Let's go guys. Let's
go. Road to 10k, road to 10k. Takaenda takaenda. Nzwirei Shakira tsitsi. One maziso aShakira azvimba nehope. Mwana mudiki uyu anofanira kurara for 8 hours. Chimisirewo mastars Harare mwanasikana. Tinokumbiro 6400. Madiaries. Ndabva ndatemwa ne50 stars from Tsitsi Nyamede. Uyu anenge wekuAustralia chete uyu. Australia yamuka. Let's go guys. Let's go guys. Let's go. Lolo makanika ari kuseka. Sisi Betha iJohannesburg. Wobva wati 50 stars dzawo idzo. Vachangomuka kuno tinomukira makuseni basa mangwanani. Let's go guys. Tasarwa ne6450. Let's go guys. Let's go guys. Let's go. Road to 10k. Tikasvika pa10k tinobva tarara. Let's go guys. Ane 50 stars. Ndabva ndatemwa ne20 stars naTsitsi Nyamede zvakare. Thank you so much sis Tsitsi. Let's go guys. Let's go. We almost there guys. Road to 10k. Road to 10k. 10k takatonanganisa. Tasarwa ne6500. Tapachi. Tasarwa ne6520 kana kuti ndiwo atabvisa. Let's go guys. Tasa nyora kuti tasarwa nemangani. Thank you so much Tsitsi Nyamede for 70 stars. Let's go. Road to 10k takutosvika. Tobva tarara zvedu. Road to 10k. Tava chii nainono aiwa tivate zvedu tava chii? Kwangosara 4000 chete. Let's go guys. Let's go takutosvika. Let's go guys. Let's go. Takaenda 10k. Road to 10k. Chingotipei 4000 chete bva tarara. Road to 10k guys. Ngatingoite sezvataita pai, ngatipedzise mutambo uyu. Madiaries tisitatanga nemutambo uyu, ngatingopedzise zvatatanga, kwete kusira panzira. Road to 10k. Ane 20 stars, ane 10 stars, ane 50 stars. You are welcome. Australia basa mangwanani. Atova mangwanani. Musarari pabasa. Mukai Australia takamirira mastars enyu. Let's go guys. Let's go guys. Ane 20 stars, ane 10 stars, ane 50 stars, ane 99 stars. You are welcome. Let's go guys. Comment section marara imi. Let's go. My love nemalaika. Hanzi nasarai matongo ndasenda masters, ndasenda stars after 99 ones. Okay, ndofunga asati aratidza kunoku kuti wasenda mastars. Asati aratidza. Let's go. Hande madiaries, hande madiaries. Eltas ari kudaro. Let's go. Tasairwa nepadiki kwatabva kure. Kwatabva ndiko kure. Let's go guys. Road to 10k. Takaenda. Comment section chimbonditirei zvidavado kana. Itai zvidavado comment section tirari. Let's go. Comment section do the magic. Let's go. 10 stars from Tatam Chad. Akati handina kurara. Ndiripo ndadzoka. Let's go. Sisi Betha akati ndamuka ini mom diaries. Torai 50 stars idzo. Thank you so much sis Betha. Let's go guys. Road to 10k. Guys. Takaenda. Tokumbiro 4000 stars tibva tarara zvedu. 4000 stars. Let's go. Sarai matongo.
akati well done sisimeli, let's go, let's go, let's go. Taakutosvika road to 10k tiringoda 4000. Australia ikati 1000, America 1000, Africa ikati 1000. Tinobva tatoenda ipapo. Dubai ikati 1000. Tobva tavharisa guys. Ngazviitike tione taima tichishamiswa mucomment section umu. Let's go, let's go, let's go guys. Let's go, let's go, let's go, let's go. Ane 20 stars, ane 10 stars, takaenda. Ane 20 stars, ane 10 stars, takaenda. Let's go, let's go, let's go, let's go. Let's go madiaries, murikurara pabasa madiaries. Let's go, let's go, let's go. Road to 10k. Road to 10k. Vanhu vanenge varara. Vanhu varara ka? Aiwa ngatichivharisa. No, ngatichivharisa vanhu varara. Vanhu varara. Alright, sisimeli. Tawana masters edu asvika 300,000 kana chioma tomadzokera kwakachena. Kasara. Tomadzokera kwakachena guys makanga parata. Kana masters edu akasara. Takasarwa ne90,000 tiri kudzida. Thank you very much Nono. You are welcome, mom. Thank you very much Nono bedwe. Awa tinotenda bedwe 3,000 hayo 300,000 hayo wakawanda. Thank you very much and chanzo kutendai zvakanaka kana tamuka. Gaiti chinovata. Guys, Australia yamuka mangwana ndivo all the stars and guys chanzo kutendai zvakanaka mose nevagara nesu kusvikira nguva dzino ndasingafungi chagara ina ndichofunga kuti kuma 10 uko tatopedza tatosiyana. Kuti kune star part ndazoona ana Saka vanhu ndivangura pachiti ngatigarei ndaichoti kuma 10 tatopedza tawana iwayo ndiwayo handimaona but vanhu vangoti ngatigare tisopesa tagara. Saka thank you very much chazoedza kutendai zvakanaka ndakatamuka guys. Apashandwa idhesini mamuchingori pano makangogara guys totaura makwaedza guys tichinorara edu kana kwatoedza futi guys tichinorara kana tamuka then we will talk totangira ipapo. God bless you guys. Muri kuti over 90,000 inonzi chi Australia tikuti over 90,000 saka tikuda 90,000 dzemasters kuti akwanise kusvika 400,000 tikumada kana tadzoka nenyaya nhasi tatauya nenyaya timombotanga matipa 400 edu ayaya totangira ipapo. Aiwa at least hatina kukweva dovi nestro tinotenda Mwari pakaipa. Alright guys tosangana mahypers ese handigoni kutenda varara ngatigowatenda tamuka varara vese. Alright iri bo guys morara bo. Alright thank you tete chaivo my sister kugara nesu svika nguva dzino idzi. Thank you very much guys.